Masquera say, More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kati kutanga kukia panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwa gara, waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi More Zimbabwe takwigrai, nyaya kupisa, nyaya kunetsa nyaya on the Children of Zimbabwe Veterans Association. Vabuda, vachitara vachitana mahunga ekuti Christopher Mutsvangwa and he is behind Geza, and he is the man behind Geza. Ndiye arikufanda Geza reZimbabwe. Tingaziva nyaya chokwadere kana kuti yaburiswa the Children of Zimbabwe Veterans Association iyi vabuda on their X handle vachitara ivo vachiti it's linking up. Comrade Christopher Hatikure Mutsvangwa could be the man behind Comrade Blessed Bombshell Geza. Do mavurichirwa yaitwa nyaya iyi mureZimbabwe. Tingaziva kuti munoiona sei nyaya nyaya chokwadere kana kuti zvinomira mushe Temba Muliswa abudawo achitaura about nyaya yava Mutsvangwa mushure mekunge vabuda vachitara ivo vachiti vatagurei vakwanise kupinda muPolitburo meeting. Vabuda vaTemba Muliswa on his X handle vachitara ivo vachiti Mutsvangwa harbors ambitions of being ZANU-PF leader and sees both VP Chiwenga and Taguri as stumbling blocks to the realization of that dream. The spirited press conferences against Taguri, opportune moment for him to decimate the figure out of his supported opponents. And unfortunately, the party, in a seemingly naive move, is indulging his whims. In February, in an interview with Doug Up, he launched an attack on VP Chiwenga, labeling him cruel, illiterate, and an electoral liability. That he is now onto Taguri isn't coincidence, but a calculated move in a bigger agenda towards what he has always aspired for. That he is now onto Taguri isn't coincidence, but a calculated move in a bigger agenda towards what he has always aspired for. ZANU-PF and ultimately national leadership is just illusionary. That he appears to have a case because he doesn't. It's ZANU-PF law that even a party member who does not meet the standard eligibility requirements, e.g. not having served 5 years at provincial or DCC level, can still apply for central committee seat or be nominated by a provincial structure. All the Politburo does is assess strategic value of the candidate, political loyalty and contribution to the party. Then it grants a waiver, which is a formal exception to the standard qualifications. No one can argue against Taguri as lacking any of the above values for ZANU-PF. In 2022, the Politburo granted waivers from Tulinwe, Sekai Nzenza, and Obadiah Moyo based on their national level service and profiles, despite not having provincial or DCC experience. Taguri has literally funded the party, and even Mutsvangwa drives a vehicle from him. It is thus merely convenient lies for Mutsvangwa to cite the party law book as the hindrance against Taguri. It's not. The hindrance is his own ambition, which he feels Chiwenga and Taguri are endangering, and he has to act to scupper them in whichever way. I have known Mutsvangwa since my tenure as ZANU-PF chairperson of Marsh West. I co-opted him into the party structures for his first position. His actual ascent to prominency was facilitated by a dubious amalgamation of co-options, bribed advisories, and strategic party impositions. Mutsvangwa represents the electoral liability that VP Chiwenga, whom he accused of the same. It is inherently paradoxical for the party to permit him to articulate its stance on such matters, as he promotes a narrative that is detached from the party's actual realities. He has positioned himself as a pivotal actor in the ostensibly orchestrated campaign against Taguri, driven primarily by clear ambitions for higher office. Thus, his fervent press conferences, brandishing the rule book, are anything but exemplary. Rather, they are propelled by motivations that extend well beyond mere loyalty to the party's principles. Mutsvangwa is known for orchestrating political mechanizations rooted in falsehoods, as demonstrated in his dealings
with Mai Mujuru. Mugabe died with regret for being misled by figures like Muchongwa, who instigated the expulsion of Mai Mujuru under the false pretense that she sought to usurp power. Underhanded tactics are emblematic of Muchongwa's political modus operandi. He exhibited the same when Jabulani Sibanda, then War Veterans leader, was ousted for raising legitimate concerns within the party. Muchongwa seized the opportunity and ascended as the leader of the War Veterans in 2014. In terms of substantive political credentials, Muchongwa is notably deficient, often resurfacing only at crucial junctures to claim accolades for outcomes achieved by others. This pattern was evident during the 2017 campaign for Restore Legacy. While some of us diligently worked to build support both in Parliament and across various international platforms, he retreated from visibility. This is well documented when the situation became untenable. He abandoned his fellow veterans who faced harassment. In his absence, remarkably, fellow veterans like the likes of Matema Danda and Maia exhibited greater resilience to push through the campaign. He resurfaced when it was calmer. Tomabuditsiro. Right when yai inatemba mliswa mwele Zimbabwe, tisingaziye kuti muniona si nyaya itudziro za muri kufunga mu comment section. Tinokutendai nekuti kukurudzira kwenyu neguidance yenyu ndio inotipa direction. Chakaipira nhau dzerevolution ndechekuti unongova mukanyaniswa nyama dzakasangana. Kune vamwe vanoti kana zvoda kupisa voda kuchachura poto isati yaibva. Izvozvo tinoti pasinazvo. Hakuna chinhu chinobudirira kana chisina hurongwa. Ndo zvinhu zvatinotenda. Hakuna chinhu chinoitwa chikaunza results pasina kubatana. Ndo chinhu chimwe chakakosha. Asi unoona umwe munhu achiti hakuna kugadzirirwa kunoita zvinhu kana vachienda kuhondo vanhu vachinorwira upenyu. Iwayo ndo anonzi manyepo. Ndo chinhu chamunofanirwa kuziva. Hatishandi nemanyawi kana tiri panguva dzerevolution. Chinhu chinonzi manyawu hachishandi. Uye zvakare chinhu chinonzi emotions hachishandi. Zvinhu zvinofamba nehurongwa. Mamirire akaita zvinhu sekutaura kwetoramba tichiita hatidzore tsvimbo nekuti mamirire akaita zvinhu, the ground is not conducive. Noise yepa social media ne assessment on the ground hazvisiri kusangana. Ndo saka muchinzwa tichikuudzai kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Asi takataura tikati isusu kana paine anonzwa kuti zvinhu zvamira zvakanaka, endai munomanya. Isusu hatisiri kutamba politics dzepafoni nekuda kwekuti tiripo paground. Tinoziva zviri kuitika paground. Saka regai tikujekeserei mamirire azvakaita. Vakatsamwira kuti vanogara kunze kwenyika, regedzai kupusha vanhu vari paground. Nekuda kwekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Kana revolution isati yabatwa nemauto enyika yedu yeZimbabwe, the ground is not conducive. Hakuna military force inogona kuuya pasina hurongwa hwaitwa. Izvozvo, all the organizers come and challenge me. Asi zvakare vakarwa hondo yerusununguko vanogona kukuudzai kuti hakuna futi revolution inofamba isina a militant force. It's either
kana mada zvokuita revolution musiri kusenzesa military yenyika, kana musina kuita partner nemilitary yenyika sezvakaitwa 2017, the next move ndeyekutova ne-hosting country kwamunotraina enyu masoja anochengetedza vanhu, where achipusha the agenda of the revolution. Ndo patinokutaurirai kuti wese ari muSADC is not safe, nekuda kwekuti SADC ine liberation war brotherhood. Haugone kutaura zvaunoda kana kuita zvaunoda uri in any of these SADC countries. Mashoko andiri kutaura pano mashoko aChris Mutsvangwa. Ndo zvinhu zvatoda kubuda pachena. Ndo saka muchiona tichiti comrade Nyoka Yemabhunu vanoda a very good protection, nekuda kwekuti vari mumukanwa meshumba. So tichitaura nyaya dzeunity, vanhu vanoti we are waffling. Hakuna revolution isina unity mukati. Ndo chinhu chekutanga. Kaona a group of people vachiti vari kuenda naStole, group of people yoti iri kuenda nevamwe, vamwewo futi vachiti vari kufamba vari neutral, obviously tine rimwe group rakamirana neZANU-PF. Ndo saka tiina Nawale vanotaura kuti ndini ndakabhomba musha wamadzibaba veShanduku. Inyaya yekuti hakuna unity. So when we are sitting on such a problem, what is the way forward? We keep on driving the signal number 1 of uniting the people. Ndo chinhu chakakosha. Tinofanirwa kutora history, totora the present life togadzira future. There must be a relationship pakati pegeneration yekare negeneration yanhasi. Izvozvo zvinoitwa sei? Zvigananda zvakawanda tinozviziva, but zvigananda hazvina kupfuura vanhu. Ndo chinhu chakakosha. Kana tichiti zvigananda zvakawanda asi hazvina kupfuura vanhu, tiri kuti kuma war veterans variko vari kugaina, vari kubenefita. A fraction has joined zvigananda, but the larger fraction has been left out. Ivavo vakasiiwa kunze ndo panana baba Bombshell Runesu Geza. Ndo pane vamwe vatiri kuona vachishungurudzwa, including vasina kutomboswera vaswedera chero mudhuze nekudyiwa kunoita mari. Vamwe havana kutombowana anything. How many people did we send to go and have data collection on those people? Because ndiyo stage yatange tave murevolution. Stage yekunotsvaga vari kumapfanya, vane history yenyika ino, tichicollecta data nekutsvaga rutsigiro. Ndo stage yatiri. Stage yatiri ndeyekunzwisisa, nekuda kwekuti kuchema kwematicha akuratidze kuti vanopinda mustreet. There must be a clear consultation which is going to be done. Stage yatange tave of recruiting massive servants kuti vasupport chinhu chevanhu. Hakuna revolution isina consultation. If anyone out of the people vari kudedzera kuti ground driver, if any one of you can challenge me kuti zvese izvi zvakaitwa, tipei vanhu vari kuita ma-representatives, because hakuna revolution isina coordination. Regedzai kunyeperwa. 2017 MDC worked very much, and this is where ZANU-PF cleaned everything, because they knew
kuti the formations is in the hands of MDC. That is why they incorporated them. So maconveners MDC ndo vakashanda kukokorodza vanhu kuuya navo murodhi. Hakuna munhu anotinwa semombe kuti buda mumba mako asina mutungamiriri. Asi nekuda kwekuti revolution yedu yakatarisana nevanhu vamwe vari kutsvaga mbiri, vamwe vari kutsvaga kurevive political career, at the same time vamwe vacho ndo vari kutsvaga chimbavha chekuba mari. Ndosaka tese tikataura tonzi tiri zvigananda. Pasinazvo makomrade, chinhu chinonzi revolution chinoda unity. Therefore toda kutenda vari kushanda paground, vari kuita basa paground, vese vari kubatanidza vanhu nevanhu vari kuuya vachitaura nesu. Tiri kufara kunzwa kuti kwane mameetings ari kuitwa kunzvimbo dzakasiyana siyana nekuda kwekuti data rinonetsaka, asi vanhu vedu vakukwanisa kusangana somewhere vachiitawo mameetings avo vachionesana zvatinenge tichitaurawo vachiteerera vari panzvimbo imwe chete. Ndo kunonzi kugadzirira revolution kwacho ikoko. Ndava signal haisvikire mumba memunhu. Signal haisvikire mumunda. Signal inosvika kuma well coordinated people. Kana ichinge yasvika toenda kumberi. Number 2, vakandifonera nezuro makanga muchichemera a way forward. You don't need a fast forward. You need a way forward. Ndo pamunenge muchinzwa tichikuudzai kuti nyaya yerevolution hakuna anoiziva wezera redu. Tinoda a guidance. We don't disconnect from the people who knows what to do and how to do it. Ivavo ndo vanhu vatinotenda kwavari kuti vanotipa a right direction. As of current situation, takapiwa direction yekuti unite the people. Vanhu vari kuti ground rava ready, but chinonzi unit hakuna. Stolari kuti zvinhu hasa zvaita, umwe anenge achiti zvinhu zvaita. Did we ever sit down to see? Share with me what you have. Let me understand why are you saying everything is ready. Let me share with you why am I saying things are not ready. Reach a consensus. Unite. Then give a direction to the people. This is the most important thing. Don't force us to endorse what we don't understand. But in any case, this is not my point. We are here tiri kubatsirana na comrade nyoka yamabhunu. Ndo chinhu chimwe chatiri. Vanhu vari kuti siyai nyoka yamabhunu ari mujere. Achazobudiswa kana nyika yasununguka. You don't have a guarantee kuti munoisunungura nyika. And Chekutanga is not a clear political prisoner in the courts of South Africa. Comrade nyoka yamabhunu havasiri mujere nenzira dzezvematongerwo enyika dziri straight. Tinozviziva kuti pane ma-trumped up charges and fabricated evidence to destroy and dismantle. Even though zvimwe zvacho zvine a connection nezvakamboitika kare, but it does not make any sense kuti unosimudza nyaya 2016 muna 2025. It is an element of the political push iri pasi penyaya idzodzizi, but iri nyaya yekunyararidza. Ndo saka tichiti comrades, assumption nemutoriro hazvinyanyi kubudisa results akafanana. Tinofanirwa kuziva zvatiri kuita. As of current, iyo mweya wekuti ukaona mukatsiurana munopatsanurana, it shows kuti hatisati tava ready. We've got a lot of people vari kuuya nema-threats. I want to warn you, comrades. I want to warn you, and I'm warning you. Stop intimidating us.
takajoina politics tichizviziva kuti what are the consequences of joining politics, and we are well oiled. Regedzai kutivhundutsira. Takavataura zviri pachena kuti vanoda kuita itai. Don't force us to endorse things which we don't see the future. Why do you need our command to go and do things which you are going to do by yourself? Endai munoita mega. Musatsvaga kuti tiendorse zvinhu. Nekuda kwokuti takaassesa isusu tikavaona yedu assessment yatakaona results edu, and tapedza kuona results edu, we have concluded on our own. We have got that freedom to do that. Don't force us to endorse. Why muchida kuenda muri pasi pemavoice edu? Endai muri pasi pedecision yenyu, siyanai nekuti tiendorse zvinhu. Ndosaka takaisa a clear message yekuti atina atinorambidza kuenda, asi musaenda under our command. Endai on your own initiative. Nekuda kwekuti zvinhu tiri kuzviona kwazviri kubva nekwazviri kuenda. We are not going to serve the interest of the dead politicians. Vanhu vane political career yakafa kudhara, they are trying to revive using the relevance yavanowana kuvana vari kunetseka. It's not good. Riding on some people's popularity and hijack for their political gains is not going to work like that. We rather focus on making sure that Comrade Nyoka Mabunu is okay, while we are encouraging people to unite on the ground. And we are going to give a signal kana zvinhu zvese zvasangana. Izvozvo hazvina mweya wetsvina mukati. So I want to warn all the comrades kuti kana muine phone yenyu, don't be overexcited. We are not politicians by chance. We are aspiring politicians, but we know the dynamics of politics. So nyaya dzemathreats, my comrades, ngadziende kuside. Let us face the facts. Pano hamuna kuzwa tichidaira, ndosa muchizwa mukati tiri zvigananda. We don't reply that, because we know what we are doing and we know what we are up for. Pasino kuvhundutsirana. So ndo mamirira zvakaita. Now now we are going to have a meeting nema lawyer anytime today. Tionesane kuti what is going to happen. We still have a challenge. We know that a lot of things are confused simply because of what happened kumashure, but tiri kutenda kuna Mwari kuti vanotiitira. We reached to the people vatinofungidzira kuti vanotibatsira. Vamwewo ndo vari kubatsira pashoma, vamwewo ndo vari kuti vachiri kumbotarisa zvinhu zvavo zvakamira sei. Asi tichingori nema issues edu nema lawyers, we want to see, since they requested 50,000, toda kuonesana kuti what is the real situation on the ground. Tinge tiine way forward, because the truth of the matter is, even though taisa zvedu ma accounts, a trust account, my lawyers, things are stagnant, but we are trying to use my adverts kuti tibatsirane nevari kuZimbabwe to raise my legal fees. Tinokutendai vese vari kuita partner muma adverts iwayo. Tiri kunzwa kuti tete vari kugamuchira pashoma ipapo, but we are going to use what we have kuti tibatsire mukomana, uye zvakare mukomana agone kubatsirika, abude agozozviitira zvinhu zvake. Saka tinoti rambai makabatana uye rambai muchiita zvamuri kuita, nokuti hakuna kwatinogona kuenda. Musavhundutsirwe nevanhu vari kushandiswa nemapoliticians akafa kudhara. Musambochengedzerwe, because kune vanhu varida kurevive political career yavo on the expense of people's blood. Pasinazvo hatisiri kutya kana kuchichidzirwa. Hondo tinoigona, uye zvakare runyararo tinorugona zvakare. So zvekutumira varakashi mumagroups vachitaura nemazita edu nekudini, it doesn't work. We are going to preserve as much blood as we can. It's not about kuti tinocha, haisiri nyaya yekutya. But we cannot run around using other people's efforts to revive your relevance.
It's nonsense. Izvozvo hazvichitauri chinhu. Saka vana veZimbabwe, they were in a right track. Identifying the enemies. We know the enemies. Let us unite, coordinate, have a unit of purpose, then ready to go. Topuwa signal, twende ramberi. All the stakeholders, dzofanirwa kutsvagwa. Saka ngatiregedze kuvhundusirwa. Mazvita.